Vice President Constantino Chiwenga's commitment nowadays yekustrengthena ma-industries munyika yeZimbabwe panguva ino achifoster sustainability aiwa nekusapota ma-private sector zvinoratidza kuti VP Constantino Chiwenga ari concerned aiwa nefuture vagari venyika yeZimbabwe kunyanya employment creation, kuti vagari venyika yeZimbabwe vanozikanwa kuti vari skillful vasabuda vachinoenda kune dzimwe nyika achitsvaka mabasa. Dodobva subscribe, like, on the bell icon. Panguva ino yazviri kuitika panyatsokuonekwa kunzi pane succession dispute. Panapa tinoona kuti tienda paX Derek Gota anobuda achiposta mapictures seamuri kuona panguva ino in the screen anobuda nyora achiti Vice President Constantino Chiwenga together with the Deputy Minister of Industry and Commerce, Honorable Raj Modi, held a productive meeting with the management of National Foods to review the company's operations, celebrate its notable achievements, and address the challenges currently being encountered. The engagement reflected government's continued commitment to strengthening industrial capacity, fostering sustainable production, and supporting private sector players that are pivotal to Zimbabwe's food security and economic transformation agenda under Vision 2030. Ndo mashoko ari kuda panguva ino ari kuona kuti VP Constantino Chiwenga mamuzi avari kuita tikuona kuti vari kufamba kuma-industries akasiyana siyana. Tamboona kuVic Falls, tinoona vari kufamba Mashonaland, kwese vari kuona kuti VP Constantino Chiwenga aiwa panguva ino ari kuuya achinoita value addition achinoudza kuti aiwa munyika yeZimbabwe zvinhu zvakada zvinofanira kuvamo. Hapana ma-raw materials achafanira kunge achibuda munyika yedu achinoprocessiwa kune dzimwe nyika. Noda kuti we are losing a lot, but isu tiripo vanhu vane njere, vanhu vakadzidza. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro paVP Constantino Chiwenga's involvement panguva ino panguva iri critical yesuccession. Pinda comment section medu mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Musangana subscribe, like, chat on the bell icon.